Iwe, urikupinda mugedhi usina kunoka uchingosvika bata zvinhu zvangu une right iyoyo. Munomboziva kuti ndinani here? Ndiwani wokuita sei? Ndiwani wokuita sei? Pamba pangu kapanapa saka ndina anondiudza kuti ndinopinda nenzira yakaita. Urikutichita nauti pamba pangu. Ngati urikutichita nauti pamba pangu. Rubbish man. Pamai mapindu newe. Urikuti pamba pako iwe. Amai mane time yakareba semuchigara pana penyu. Iwe, usataura zvokuti pamba pako. Ndakukwapura nini? Pamai mapindu newe newe. Nonsense. Wakajaizwa. Ko ndiana kakuisei pana penyu mamai. Urikuti chii? Mamai ndiana kakuisei pana penyu. Urikuti chii wewe? Mane kuyakareba sei kumuri pano musikazisi. Mane kuyakareba sei musikazisi. Nonsense. Rubbish murume uyu. Ne ukabaona kupigwa amai. Andichiko. Murume iri. Amai ava ukabaona kupigwa. Zimurume iri. Kungopinda chete mugedhi. Kungopinda zvarakaita izvi. Kungopinda mugedhi mangu inini. Risina kana kumbonoka. Kana kumbonoka zvati richibata matu yangu. Bata zvinhu zvangu panapa zimurume irori. Mimi saka muda kuti ndinoke pamba pangu here. Munondipa mutemo wekupinda pamba pangu here. Mama, ndo baba Frank ka. Ha? Baba Frank? Ndo murume wangu kawa mama. Ndo murizwe pano mama. Ndo mama wetu rota rugara pana pe. Ndo majilimba watogara nawo. Guno wamaratidza amai ka. Auite. Uina amtaura kuti poda kutsvaga vanhu vanonamata. Munoenda kuchechi here mamai? Ndinoenda kuchechi mukwacho. Ayo kuenda munoenda kuchechi but uno wamandiratidza uratidze kuti munoenda kuchechi. Kana ma next door anoita sei ma next door atogarisana nawo muchita uno wakadaro so. Saka ndo zvamunoita vanhu vese vanouya pana pacho. Handina kumbosiva mwanangu. Aiwa, ndinoda kuti mubudise zvinhu zvenyu. Aiwa, mirai mwanangu, ndiri kukumbira. Aiwa, ndinoda kuti mubudise zvinhu zvenyu. Uno wamandiratidza una kuna. Ndiri kukumbira mwanangu. Aiwa, sare muchitaurirana amai. Ndinoda kunotsvaga wakoma, ndinoda kunotsvaga vanhu. Mwanangu, ndakumbira mwanangu. Ndiri kukumbira mwanangu. Unowaita hakuna kunaka. Aiwa amai. Ibvai pana. Mirai. Aiwa amai. Itota mai Jilimba pato. Pa izvo zvansina kuona. Ndiri kunotsvaga wakomana kuti wabudise zvinhu zvenyu. Mwanangu, ndakumbira kani mwanangu, nenda kupi ko inini. Ninaenda kupi? Mama, ina zvanongokwanisa kuita ini. Ninaenda kupi? Ndibatsira ukataura nemiwo mama. Mwanangu, ngatitozimbabva mupfumi. Handautombosiya kuti mundiwo baba panapa ndovadzopamba mwanangu ndiregerere iwako mwana. Zvanongokwanisa kuita waini mama ini. Zvino ndinoenda kupi? Kana akaniti ndibve pano ndinoenda kupi? Regai ndingomunzwa pamwe anogona kunzwisisa. Ndinzwisisa iwo mwana